7 September 2024 azvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare ndine nyaya iri kuitika nhasi. A lot is happening in Zimbabwe right now. Rinova zuva radzoka vaMnangagwa kubva kunyika yeChina uko kwavanga vakaenda. So ndangoti ndingopfura nepanapa ndikuzivisa zvinhu zvinenge zvichiitika so that munorara muchinyatsonzwisisa pane nyaya dzese, pane ma-updates kuti chichi kunyatsotora nzvimbo munyika yeZimbabwe. So tanga walaika this video tichipinda mushoko tichionesana nyaya iri panapa. That's if kana uchinge wakati simbei hana nekuti nyaya dziri panapa dzakati wandei. Now vaMnangagwa kudzoka kwavaita kuChina munhu wekuti vakaratidza kuva disappointed zvakanyanya kwavanga vari kuChina ikokoko. Apo mushure mekunge vakabuda vachitaura ne certain journalist uya mashoko avaitaura vachiti media yedu yekuZimbabwe kana kuti nyaya dzinobudiswa kuZimbabwe dzinonetsera chinhu wani, kana kuti media yekuAfrica vanobuda vachiataka hurumende dzavo magovernment. Saka panzi please tichitarisa izvi vanofanira ku-inspire vana vechidiki nerimwe generation inenge ichiteera vanhu vemedia, because hazvibatsire chinhu kuti unongo uchingobhasha nyika yenyu ndo mashoko mamwe aingotaurwa ipapa. It's just that vanhu zvimwe zvacho vanongotaura in brief. Saka ndo nyaya yanga iripo ichitaurika ipapa. So vachiti vanofanira kuzodzidzisa vana vechidiki kuti vazoziva kuti nyika inovakwa nevene vayo. Ndo nyaya yanga iri panapa vachitaura nyaya dzekumedia yekuZimbabwe. But tiri kuzoona nyaya dzakawanda dziri kuitika in the country. Ndiri kutaura nemi right now because iko zvine zvekudzoka kwavatoita pane zvizhinji zviri kutonyatsoitika zvekuti I don't know kuti media ingakwanisa kuignore izvozvo here kana kuti chi. And it's not like media yekuAfrica inoignore zvinhu zvinoitwa zvakanaka negovernment, but inotaura, but it's just that vanhu ndo vanozomanyira kunoona zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. And nyaya dzinobva dzazotrenda, chakashata nguva zhinji ndo chinotrenda, ndo zvazvingori. But panyaya iyoyo ndikuona vaUpO Ching'ono uyo award winning journalist paZimbabwe ari kubuda achijamuka the same issue iyoyo. Ari kutaura kuti ndo ipi iyoyo yatiri kutaurirwa iyo yakunzi tinofanira kudaro. Now ndo paari kutanga ari kuti why is it that when we promote national interests Mnangagwa's government arrests and jails us without bail for exposing corruption? Are we supposed to promote the looting of public funds and the plundering of the country's resources by a corrupt president and his criminal network? Does he think the media should stay quiet when it sees politicians led by the president breaking the law with no consequences? Does nyika inovakwa nevene vayo mean that the president and his cronies should be ignored when stealing public funds meant for hospitals, roads, clean drinking water, and even pensions? How do you promote the flag by keeping quiet when the kleptomaniac group of rulers are stealing from the people and call that patriotism? Does the president know that corruption is dealt with by death in China? Him and his war government would have been sent to the gallows considering how corrupt they are. Urikuona nyaya iri panapa vari kuChina ikoko vari kunzi vanoziva here kuti China inotodhila necorruption zvekutongofananidza nerufu, zvekutoti ivo nehurumende yavo vangadai vakafudzwa nekunzvimbo dzakaita seidzodzo. Unoona nyaya imwe inenge ichiitika ndechekuti I don't know kuti maproblems ari kusangana nevanhu oregedza kutaurwa here on media because of president anenge ari disappointed nezvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika kuAfrica nenyika yake kunyanya. And now ndiri kuona futi imwe nyaya iri kutenderera. A lot is happening sekutaura vanambozviita. Saka ndichangoita ndichidzibatanidza nyaya dzacho mungogara mungoenda muchiziva zvinhu zvese zviri kuitika. Ndiri kuona imwe panapa iri kubudiswa ikunzi political activist Nyoka Mabhunu is demanding a vote of no confidence for all 10 ZANU-PF provincial chairpersons, accusing them of receiving bribes from criminals who are looting in the name of ED to advocate for an illegal 2030 extension. Among them, he also mentioned John Paradza. Urikuona nyaya iri panapa kunzi pane vanhu iko zvinezvi vari kunzi vanofanira kungobviswa kuside kwawo ikoko. Vari kumhanyira kuti
2030 uyu anenge achiripo. Why? Because they are doing corruption very serious. Vari kuita zvinhu zvakasiyana siyana, vari kuluta kuita sei, but havasi kusungwa, vari protected because zvinhu zvavo zvese zvinenge zviri correct. Saka vari kuona kuti the next plan B iripo is to protect munhu ari kuva protectawo. Ndo nyaya dzimwe dzinenge dzichiitika. It's a story iri kubuda from Children of Zimbabwe War Veteran Association, ndo vabudisa this thing yandiri kubva taura nezvayo. Ende tiri kuona zvekare nyaya imwe iri kuitika paZimbabwe. Starlink yapindira ende macharges ayo bo zvekuti unongobhadhara mari yako kwaunenge uri ikoko kutangira from $200 something to $300 something. Uchingobhadhara mari yako vanobva vatoshipa vokusvitsira zvinhu zvako panzvimbo, utoisvika utoinstalla maStarlink ako, wakutonakidzwa nemabundles akachipa eStarlink. But nyaya yeStarlink iyo takaona Whitney Uchivhayo, we all know what happened. This guy ndiye anga ari kutry kusecure tender rekuti aende kunge achimhanya Starlink ari pamberi. Zvakureva something manje, zvane meaning because iko zvine nyaya dzakanyararwa atichamuone paside nawo munangagwa. Why? Because of zvinhu zvaitika mazuva ese adarika aya. Pakatanga kungofumurwa nyaya pachibuda maaudios avo ekunzonzi vakadya mari yekuchinchi, pakazodidi vachishiyana mari nyaya dzemaaudios emari ainzi yakashiyanwa yema-elections yeya. Ndo pakatanga kubva padhakwa dhiri rese. So from there I don't know kuti achiri in part of the deal kana kuti zvinhu zvake zvatodhakwa, because takatotarisa iko zvinezvi Starlink yakutosvika zvinhu zvayo and it's cheap. I don't think kuti iye achaita a reasonable profit mazviri. Ndakazvitarisa zvangu panyaya yacho. And unoona problem with these guys, vanobuda vachizovhairira vanhu. Ndo imwe nyaya yehomberi panapa. Vanobuda vachivhairira vanhu, vachiganzira vanhu iva vachitaura kuti it's not my problem kuti you are poor. I remember one day achibuda achiganzira one of the guys ayo aganzira ana hopo chimwe achiti you are poor, it's not my problem kuti you are poor. Yet ivo ndo vari kutora matenders vachiita zvinhu zvavo. We all know zvakaitika matenders zvimwe zvinenge zvichitaura kunzi vaita ari kuwanika muscandal dzakadai, vakazotora chakati vakazovhara mari yakadai vakavhara mari yakadai. Zvese izvozvo hazvina kunge zvichimentionwa ipapo. So I think vanenge vachida kuti zvinge zvakanyararwa, zvinova izvo zvinozoita kuti vazoenda vachinokomplaina kunyika dzakaita sana China kuti havati promote, vanoda kuti zvinhu zvirambe zviri pasi kuside kwedu. Ende ndiri kuzosangana nenyaya futi imwe iripo panapa yandiri kuona yekuabductwa nekusungwa kwakaitwa ana Namatai Kwekwedza. Now inyaya imwe iri kusiririsa. Namatai Kwekwedza azobuda akabudisa nyaya yese aka-offloada chest about the matorerwa vakaitwa, maroverwa vakanoitwa, everything. Vatorwa vakanorwa 8 hours vachiroverwa panzvimbo pa-airport ipapo vanga vatorerwa kwanzi kune side riri kurinovetwa. Ndoko vakatosvika vachitorwa vanorwa ipapo vachinzi mimi muri kuenda kunosangana nevanhu kuti influencer vanhu kuti mude kuzodemonstrata pari kuuya ma visitors ekusadaki. So aritaura kuti inini nyaya yacho tiri kuti tingorowa, but tanga tisiri kutozivawo kuti inyaya dzei dzavari kutirovera nekuti vaingoti accuse nyaya yatanga tisingazive. So hanzi takabva tazotorwa pataenda takunochajwa disorderly something, disorderly conduct. Asi nyaya yacho iri kunzi iri kuchajwa yacho pane matongero acho avaitwa, iye ataura kuti pazuva racho anga asiri munyika ende vamwe vake vakabatwa navo vese vanga vasipo panzvimbo futi panguva yacho iyo. But ndo nyaya yavari kungonzi ndo macharges avakasvika vakanopiwa ikoko. Vachitaura zvekare mabatiro mamwe ari kuitwa vanhu mukati, mapolitical prisoners, vanhu vakasungwa nana Jameson Timber netimu rimwe rakawanda rera varimo mukati ko zvinezvi vari kuchema achitaura kuti apati vamwe vacho ndo vakatosvika vakanonditambira zvakanaka vachitiratidza kuti hakunoku so ndo mamiriro anga akaita nyaya yacho panapa. Asi achitaura kuti nyika inei zvakaoma about this country, zvinhu zvinoitika munyika munomu anotori mahwani chaiwo nekuti unongobatirwa dzimwe nyaya dzekuti unongo wangotaura kuda kumiswa, kusilenzwa, kunyaradzwa kwemavoice aripo. Ende ndiri kuzoona maZimbabweans vakawanda vari kutraya kudairirawo panyaya iyoyo. Ndiri kuona vamwe vari kubvumirana nazvo, vari kumusapota. Welcome back Namatai, we salute your resolve for a better Africa, and we stay in solidarity with you and all Africans suffering persecution. It's a shame that you went through this ordeal despite the unfair and unjust treatment at the hands of government. I would appreciate if you can
state where the three of you were going on that day by not saying it out. Your narrative plays into the hands of ZANU, where Namatai Mungwarukuti during colonial Rhodesia, a relative of ours was abducted by Smith's Secret Service on suspicion that he was transporting food to terrorists. Vakomana, he was kept in prison for exactly 35 days after being tortured. Paaka Buddha, he joined us ndobva taenda kuhondo. Urikuona nyaya chacho iripo kwazvatove manje zvinhu macho matauriro zvakutoitwa vanhu vakutofunga zvimwe zvinhu zvakutoinfluenza zvimwe zvinhu. It's something chiri kubva kuma citizens eZimbabwe and zvinhu zvacho zvinenge zvichibva kuvanhu vacho vavanenge vachinzi vari kutonga this Mnangagwa regime. They are not ready to listen to anyone, especially kuvanhu vanenge vachitaura zvichemo zvese. But the funny thing, unozonzwa vamwe vanhu vakuti vanenge vachiita zvecorruption zvacho izvozvo, vanenge vachiluta vachiita sei, ndo vanouya muzasi mavo vobva vati he is a listening president, yet kune political prisoners vakavharirwa, but no one is ready to talk about that. The military regime will fall one day and need to continue the fight for a better Zimbabwe. It's said that ordinary citizens are subjected to such treatment without committing any offense. Ndonyaya dzacho dziri kubuda dzimwe dziri kuitika. Saka zvimwe zvese zviri kuzotaurwa zvekuzonzi media yedu yekunoku haidi kuti inge ichidzikisa ichipromota zvinhu zvakanaka zviri kuitika. I don't think it's fair. Zvinotori zvinhu zvekuti zvavakutodzosera kumashure pavakabvisa aMugabe. Nyaya yanga iripo paifambiswa agenda yekuti the president is safe, we are only targeting criminals around him. Iko zvinezve zvato serious because those people vato around him right now, the criminals vato around him, iko zvinezve vanotori serious to the extent yekuti vanototanga vari kutobloka nzeve dzemunhu wacho paside now, vari kuvaudza information yavari kuda kuti vanzwe ivo vachifambisa zvinhu zvavo, so that this man at the end of the day anozofunga kuti everything is well in Zimbabwe. Ndo maonero anda kuzviita cause zvinhu zvacho zviri kuchinjwa. Anozongounzwa kunzi ningi tazombomusunga ari kudai so ari kupromota this, but kunenge kuchiitika nyaya dzese idzi vanotanga vanenge vavharwa nzeve kuti vasaone. Ende musiyano wacho neregime yekwaMugabe neyavo yapo hauchanyanyise kuoneka manje, hapasina musiyano, zvatowese because imagine kuti munhu ari kungotaura kuti this obatobatwa atosungwa. Takaona vanhu vakawanda vakaita sana Prince Tobacco Sibanda ari kutozvibvirawo kuSouth Africa kwake bvangonzi tatokubata. Mamwe maMPs vakungotaura kungoonekwa kuti anenge anogona demonstration batobatwa bvatanga kunzi une nyaya yawakaita muna 2019 wakaita kuti vanhu vaite noise kuSouth Park, ndo vatopinda mukati vanhu vese ivavo vakangobatwa. With people like Bishop Kevin Nyamakanga, a preacher he's just a preacher, but akatobatwa up to now asati apuwa bail, asitabudiswa, but angorimo mukati. Why zvinhu zvizosvika pakudaro? But zvinhu zvese izvozvo havari kuzvinzwa, vanenge vachida kungonzwa kungopromotwa pari kuitwa zvakanaka. But the funny thing, ivo vacho vanobuda kuti mhesva mukono tinokusvasvanga. What more about corruption? Ndo nyaya iripo. Munhu ari kubuda achiopoza ivo ari kusungwa achingotaura basa. Still remember there was a guy umwe akabuda musuno apa achitaura kuti zvoni vamunakagora nyika akazvirekoda a WhatsApp video, ana kumiswa akabva atosungwa, ndobva azonobudiswa nevanhu vakomana human rights, ndo vakazonomirira court anzi undermining the authority. Ndo nyaya yanga atosungirwa, but vanhu vane macharges ecorruption ari serious. Hapana kana ari kutaurwa nezvake, hapana kana uri kunzwa kuti ari kusungwa, hapana kana ari kulead by example kuti zvionekwe kuti zvinosungisa. Saka ndo nyaya yacho hombe iri kunetsa nyaya dzepaZimbabwe iko zvinezvi. Saka ndangoti regedza ndingokuzivisai just in case vanhu vakawanda vanotaura kuti maybe zvinozofamba nepamwe pasiripo even kunana China ikoko pachinzi zvoni vanhu vekuAfrica kana kuti vanhu vekuZimbabwe muri kuabuse president wenyu. Saka hazvizodi kudaro manje kuti zvizochinzi muri kuabuse president wenyu, nyaya dzese dzimwedzi dzisina kunge dzichisvitswa panzvimbo. Ndangoti ndidarike nepanapa pachannel yenyu paKulian TV ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika. Kana inge first time yako ndakachikukumbirisa ugare wasubscriber wobva walike this video uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei.